Baba, tine urombo amaya samanga muchiitatsira baba kuti amai vane nhumba hana nhumba. Ikoti pamiri kunduruma zvanhasika nhasi ndokutaurira ndi kudai nasekuru vangu vadzototo kudai akatswanyira toi akasakasaka vanhu ndandasangana chimutwa ari kutimba chimunda chamai kuna leo zikaanza atondonya ndopata pesa na iye pamberi iye mtoto asika ke nasi akagari pana kachimbo sikaongeze bank eno baba story nani ungani nyepera nguva yese ndikuti munhu ane nhumbu tatsekone kamo kamusikana kechidiki kangari mosikazi naye baba ima musiti nhumbu kana ichinzi iripo inokura kuyo wazvizive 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 naishati ndiundokuziskawo Imanda ngamtesta munhu mwana kangu of course wakazoteerera kuti kwakazinonya netsanisa but iwe azooneka zvakakudidi andi mazvokuda tishadi mazvokuda iwe iya ndipinde manje zvati atoti mazvokuda iwe ndiwakazvitsvaga ukaenda kwamutora auchitini ndoanonzi Magaya hana muto manje Gezveshi Magaya hana muto zvese zvandakaitira nditi kane mwana andi omwe wakapusa zvekuti unoti munhu wese watanga naye chakazana kutambanisei teti izvo zvizvakuti andi maita mumitiure tadziranaye imimi anomazvokuda maita zvinhu zvenyu muchindishandira mwana akutamba mwana zvimhu zvichinda pasiko here kana kuti chichivaizvoita izvo ndingaziveaishadingavana kuzoita mwana wedu ndomusango mwana wedu uzako kushingirira zamira ndikuzachikwadi chimwe isingaputoka munusa zvandakaitiswa paya seri kwebwe uri kuzwa totozitaura nhasi kuti ndakwadziwa ine ndakutaura kachingosvika benzika ndakutaurira aiwa ndarwadziwa mani kakatadza kutsanangwa zvakanaka koimobatozikanangakanaka bamabva pacho padiniki ati chii katoramba kaitoti anhu ndoda mabhana nditengerewo chakanaka moteterezombonidzana Never. Never wanted. Kunyara mwana. They were once video. I got an armor break. But no, Joe. What's the way? My time woman. I should watch only a later. Never so happy. If I never did to work on Isingakure, and then I might tell you why don't bring any notice to the man. Yeah. How do you? Tafunga lazima tukao ndikakuta urikodaenda kuti baba reganisana newe yanzana enda utarisebisi izikana mbusu uzada kunzwa na umwe nesi chikuligaza kana munhu achiita pamuviri baba anotyoka musana wakangoti spininiso dzaza kwamukaro wakangomira wakachitaza mubvunzano ndugozwa ndodii ndotitaza ndona vamwe mai vari kupinda vakabata mutana wacho vari kutekeranira udu iye anokuramba vakati mutana wacho ndokuramba andarwadziwa dzara iri chopinda panorudza kozi hachipindi chikamu chacho ndorii mukadzawo mouita sei ndakazvanudzeye kumwa ndazotanga anozvara ndiri utarimemba musi wama akasvika makarara pakapedza chidimu chitsvake mariaiwakana aiwa ko ndingati chii naishati tinokurwadziwa usarwadziwa shati ndingati chii ndingangokuti chii zvatiandipakati madanga matitire katitike maruva yewo maruva acha apa tosadaro taura kuchibombodzera uyu
kuti yangu zuva rechandere unomboperere kuridziya unongonzwa unongoramba chingodziya kune megurude tichagari vari mumbo matori moyo komwe makatungamizana kwakanaka ai ndanenda unoruka kuiri dhuku rangu dai musati maiguruka nemaiguruka muchidomboka ramakasungirira ume kudhuku rangu mubadhuku rangu pamabuda naro muchienda kuni mutange mukusekacho dhuku renyu ndandakatongoribata nyata munozvona rangarongapakumbira kuti munobuda nedhuku rangu madi kukumbira sori henyu meguru pandadarika nekuchechi meguru dombo rangu uchiritsungirira umu meguru amufana kubata dombo rangu meguru musadaro aiwa sandiisire muyedzo kai sandisire muyedzo wadi kusungira paimbe yako wadi kusungira paimbe yako unosungira pawizi kunewo makutodona matodonedza dombo rangu meguru kana muna mato wangu muna usungira padhuku rangu wanzi unoda kushandira padhuku rangu meguru meguru kana mondidonedza meguru mukona muna meguru mukona matoraaaka muna mato wangu uriti mwamu wakatanga rini usanzwe wanga uripi ndanda unoruka mabhanzi neshamwari watusitenga paunositenga namaiguru arikwana pauno aiwa ndikuti ndokwatinaraaupa mabhanzi pamusika panorukwa mabhanzi pane shamwari yangu yandai watu wane shamwari kuno iwo chaurifemerera chii basa rese pese waiti chanzi ndinezii iwe ukanyepera ukati hanzi maigurova chiitipaakuuraya mwana wangu chichaungoda waida kutaura kuti unzwa chiiwo nhumbu yavataura nezvairiku nhumbu yavataura nezvairipi lakini nhumbu yavataura nezvairipi uri mhama wakudai wakabvawo dandakaramba mukadzangu chichaiti unokuda kundizipa kana iwe taura zvani basa taura nyaya yako zvakanaka daira zapinge nhumbu nyaya yako zvakanaka okuchinja une nhumbu here une nhumbu ona idedzi une vanhu varikuita sei ndindidaro tauri zina basa uruzvinzwa une nhumbu iwo musandidaro une vanhu mari dzangu dzese dzawaidya mari dzangu uchitaura tanzi ndine nhumbu iri chokwadi taura chokwadi musandizipe kana mire nditaure musandizipe iwe chauda kutaura tinotaura muromo here dainga atine nhumbu here unaizvikuita onai vanhu vanozouya vakanoti ndakadaikana yemurodakasibasa une nhumbu here une nhumbu here ndotaura sei muchindirova muchindikushungurudza kuda ndotaura sei nyaya yacho uri kushungurudzwa ndotaura sei nyaya yacho muchindotaura sei taura shuwe wakanaka here kumubirana sei ndara tazwe basa rako mudhara iwe wazinzwa tazwe basa rako wakanyarara mudhara iwe taura chokwadi taura shuwa Arayo, zose basa rako uzinzwa mudhara uruzinzwa mudhara ifambira chimwe chete sambulenza urwari mudhara uruzinzwa auzive zvavanoita vanhu chii chakadaro mudhara iwe nobuda gedho wasita kuona pana ndara kana mafambira zvimwe chete ndara mapuwa basa itai basa ramapinda ndada unyepera vhirika zvani basa sori vakuru sori vamwe
Anaona shungurudza vanongo chirera munhu panapa utangori kurera munhu wesimba takumbuka ichirunga indinyepera panapa tori ngomu kadhi vanochiita tori navo airira tomboderesina basa panapa aiwa yosatiza zvapo vatiwapotera kuno saka isi kunokutora zvinoita kana ndakada kudaro saka ungowati kudiniyo warikumbira pekuti urari manje nemuna muntu wamumba macho mese machisi ngendodiko ngendoita sei alright manje ndingotongotionipakiwa manje mukupedzi mangu unotanga munhu ageza manje amene kuti ndikapakaite dambudziko rekuti munhu akutanga maenda kumashawo ndichavenyeri padhuze nemudzidzisi wangu ndinozoonekwa akazondirova futi papatinapo problema tinandiri padhuze vanozoona ndichigeza ndozorohwa futi zimachira mamunongona kuti zvinhu zvazvinoizvizinowaiti saka chingozororeva nepabika apa mugone kutamba kwachena ndikuona kuti nyaya asi mvura munoifarirawo here mvura hangu kuti mutsoka yenyenyeka choite semunhu ari kubva munyakanyaka ndanga ndichiumburudziwawo nai ndatokuvara so tipemona ndigatigona kuti ndozvigadzirisa kana mapotera kunogitsira ndofunga muchaisa musoro uyu kungoisa musoro pakafanana ndononge zvinhu zvaiti zvingabuda rimwe besides hadzo nyakanyaka dzai mvura yacho unongaradza kuti ndinoda kutapira kure nayo saka nguva yese imba pachitika nyakanyaka ndokwamabva maratidza kusweta wachiita kuti ndegoti ndaswera kubva mukuseni vachingondirova vandatiza pandinambogeza pandazorova ndabva ndazotiza saka pandatombogeza kusvika izvezvo pane nzara ndakanodombota nzara ivo wakati uchiita uyu kuti wanzi uri mainini nditori mainini ndati nditori munyanyina wavo ndinonoka kubva kuna vuku pane shamwari yangu ndandirimuka kuku chobhadhara mari umenyaya dzazvazvazviso saka kuti ndatongoti mwacho zvinozopinda machira mangu usina kushamba manje zvachizvi ndinehope kuti mangwana ndinobatira basi ndingamukira kubasa ndizakuneta mune mukadzi here ngai zvakadzizvi satakumhanya zvikwazvi pane mastage andida kutanga ndasvika nilevha ndichifana kutanga ndambotasi
Amekushapishana. Sio unashomkati, sio mchora, sio Sasa mchana kwa mskana wale. Sio zama mpira makumba zishaika. No. Ndio mmoja mpira makumba. Sasa hiyo ndio Mungu watu kudini. Nani songo kwanza zangu mwana katini. Aspetta magari per capire come stanno come funziona. Akaenda karo na mabiazi kupromisa. Au mwenda kupromisa kutumpa yembe. Magari wale mabiazi jego. Non to promisa munimba. Questo mi precedes. Quando muna ko wana. Akatozoya papa. Ndara tulikuwa ndakapuwa imba. Mwanzani ndara hiyo. Puwa imba kutazi. Kumana ndizo mabiazi. Kwa nini tungo promisa sana? Mbona ngoto sumuke balanka. Nani tikirate? Kuna chichishirate. Chifu. Asa ndio kutanyo ndio tidai. Zidai. Zidai zo. Yeah.